actually claiming that there is confusion within the Citizens Coalition for Change, led by Advocate naChamisa. And this Charega, a supporter of Emmerson Mnangagwa, is saying confusion continues to reign supreme in the naChamisa-led CCC candidate selection process. As one of the nominated individuals, Sindiso Shepherd Mazivisa declined the nomination, citing that he was not part of the CCC or of any of its associated organizations or agencies. Okay. So, if we are to be honest on this issue, you will see that there's no element of truth in whatever Mazivisa says. I saw that statement of Mazivisa. It circulated everywhere, and a lot of people barged into that statement and bought that statement and said, and there is noise everywhere. But I need to actually ask some questions here. How is Mazivisa of any effect? Because kuvanu vakaenda kunosaina ma nomination forms or vakaenda kuvetting, there was an option to accept the nomination. There was an option to decline the nomination. I see issue yakumanikidzana. So why didn't you go and decline the nomination there and show kuti aiwa ininika team ndanominatwa navanhu vekunoko but inini handisikuda, by just or by simply signing that vetting form wotaura kuti ano inini handisikuda izvi. It was a simple process, very simple. This shows kuti inongori propaganda iri kusimudzwa panapa na Mazivisa. Hana akamunominata mfesi uyu. Nobody nominated this useless man. Unodiwa nani? Are you part of the leaders vari kutungamirira on the ground vanga vachita mugwazo? Are you part of the leaders vanga vachita voter registration and mobilization? Are you part of the people who are working day in, day out to make sure that the struggle continues? No. Saka, you say kuti vafana vanhu vari kufarira moto wemapepa wema-newspaper. Just kuda kutsvaga Mbiri. Mazivisa uyu hana anomuziva uyu. Hakuna anomuziva. It's just a matter yekuti uda kutsvaga Mbiri neCCC. Kuti inini ndikati ndakaramba nomination yeCCC, vanhu vachanditi ZANU-PF ichamhanya yondisekerera yondiita sei. It will never work like that. Because munhu akagara akapiwa right to decline nomination from the vetting form. So what's wrong? What's wrong? Kana iwewe wakato decline vetting, nomination by vetting, it means pa caucus autombodiweko. There is no need to have you per caucus. So I don't know the motive ivaruma, but vanhu vari kungozvinetsawo zvavo. Vanhu vari kungozvinetsa. Ano muri kupaona? Vari kungozvinetsa. Citizens Coalition for Change haisi kumanikidza vanhu. Kunotori nevanhu vakatowandisa vari kuda kurepresenta party. Vakatowandisa over 2,000 MPs for 210 constituencies. Wondiudzwa kuti hanzi kune imwewo hacho chimbwasungata chati hanzi ndaramba nomination. Chonyengerwa nani? Nani chai akanominatwa nani chai. So nongoona kuti ndeimwewo Mbiri yekuti vanhu vanongomuka vachida kutsvaga Mbiri, but it will never work. My message to the people of Zimbabwe ndeyekuti, guys, basa sebasa kuregister kuvota, basa sebasa kueducate vanhu, basa sebasa kufunda the organization, basa sebasa kumeka sure kuti sabhuku wako ari kunzwisa nyaya dziri kudiwa chete, basa sebasa kuona kuti maita ma polling agents.
then boom taenda kuelection, tawina election.